muri yezimbabwe ndadzoka ukaona ndau yakudai so gara waziva kuti ndinenge ndakatakura majoka. Nhasi toda kungozivisana kuti kana uchinge uripo panapa iwewe unodedzera kuti vanhu vaya orati ngatimbomira izvozvo. Zvandoda kungokuzivisana ndezvekuti kana uchiziva kuti iwewe unosimbisa advocate Nelson Chamisa, show me the signal izvezvo in the comment section. Ita kuti ahoi right now izvezvi ndisati ndakupai gist latest zviri kutaurika zviri mumastreets, because I know kuti a lot of you guys manga muri kuti but iwe Kulliant ndikuri kutamba pabasa, you know what, no asitamba pabasa. So nhasi nyaya dzakazara zviri kutaurika. Advocate Nelson Chamisa vazobuda vari kutaura another secret iri kuita kuti ZANU-PF ipere simba kana kuti ZANU-PF iite confusion. I remember pakalonjwa Citizen Coalition for Change chegore riya kwakaenda ZBC ichitora footage iri papo ndobva yatanga kunoanalyze footage. Maanalyziro avaida kuiita ivavo, you know, zvikazokonzeresa kuti zvone vasvika pangoti ZBC kwandinoita zvinhu zvangu musauye nethe way yamunoanalyze zvinhu musauye nemacameras enyu muchitora zvinhu zvandenge nchida kuita. But now ndiri kuona kuti another secret yavari kubudisa vari kutaura panapa vari kuti without your words haters, opponents and detractors are so weak, clueless and powerless. Be and do your best, stay the course, run your race, make a difference, leave a legacy. NC vapedza zvavo vatsanangura vatotaura vakanzi aiwa izvi zvaunongoda kungoti upedzerane nevanhu vako ka kuti upedze muvengi kungomunyararira kungomustikira so oramba achitaura. And you know that thing nezuro ndakaona futi mudarageza pakabuda achitaura, you know, anga something chaitaura chaimeka sense achitaura kuti zvoni tanga tiri strategic silence, takanyarara zvedu takakula iko zvino tambodzoka timbotaura 2 months strategic silence kura kuti yekunyarara iyi inenge nitaka kumeka sense. I know and I see a lot of people vachitaura kuti zvoni ngatore musoro waJohn tiukande mundiro, but that strategy inoshanda for sure, but inoda pane tuma resources mbijana handimukuzviona. I remember vanhu mwakatombobuda vachitaura kuti ngatingoite kana $50 totanga kutenga tuma resources tukakuti tizoenda tichinorwisana those guys, because vanhu vacho mabillionaires and that one is not a secret at all. But after Advocate Nelson Chamisa vataura nyaya iyi yandiri kuona panapa iri kutaurika, ndiri kuona commentary iri kuburwa panapa handisi kufara zvangu nezvinhu zvakaita sezvizvi, because most of these guys toziziva kuti umwe anenge achitanga anenge abhadhara kuti auya achataka munhu anenge akangomirira kuti akangoti bufu kungotaura, but pavatotaura iko zvinezvi pane maloopholes akawanda ari kutaurika. But now we want to analyze kuti tionzwe kuti vanhu vacho vari kumboti kudii vari kupindura zvataurwa naAdvocate Nelson Chamisa. I know kuti mazimba anodziya musoro ende mazimba nyaya yedu dzakadzidza panangotaura nekuda kuudzira mapoliticians zvekuita. I don't know kuti ma-advisors mangani wakatira kuadvisa Chamisa dai so zvakawandisa. Now there is this guy panapa ari kubuda kutaura kuti the people of Zimbabwe have risked all to elect you and your fellow MDC CCC friends into power these last 25 years on the understanding that you lot will implement the necessary democratic change to end the ZANU-PF dictatorship. As your party name suggested, Movement for Democratic Change, ZANU-PF has continued to blatantly rig elections and get away with it because you lot have not only failed to implement even one token reform in 25 years, including 5 GNU years, and ever since the GNU you have conned people to participate in flawed election to give ZANU-PF legitimate and perpetuate the dictatorship. You lied about plugging all the vote rigging loopholes. God is in it. You even evoke the name of God, lure people to participate in 2023 elections, knowing fully well that ZANU-PF was rigging and participating will perpetuate the dictatorship. MDC CCC leaders as ZANU-PF Team B in all but name participating in flawed elections. So ZANU-PF Team A wins and has legitimacy. You do not want to be held to democratic account for your treasonous betrayal, and you even have the chatpa to call those who dare hold you to account clueless haters. Run your race, yes. We all know what race MDC CCC leaders have been running these last 25 years, and no doubt you will con millions to participate in flawed 2028 election on the basis of yet another lie of you lot winning rigged elections, only to
perpetuate the ZANU-PF dictatorship and the nation's suffering. Of course, you will be held to account. All those in position of power and authority are accountable to the people. That is not negotiable. Ndo mashoka ndiri kuona panapa ari kubuda ari kutaurwa nemumwe munhu, but there are certain things zvandakaongorora ndikaona pane vanhu ndechekuti dzimwe nguva mwe munhu anogona kubuda achitanga ari kutaura zvine musoro zvekuti mega munogona kungobatwa nazvo ngoti but munhu ari kutotaura mafacts kawo handimbozviona, but ndakambonzwa umwe achiti facts are stubborn. Ndizvozvo anenge achibhoza ari kuisa mafacts. Chinoitika dzimwe nguva kune vamwe vanhu vakatopinzwa mabasa kuti vatoita iroro rekutouya vachicriticize munhu, because it's easy to criticize. Kunongobuda kungoti but iyo Chamisa wakazodai, Chamisa unozoshandiswa nechichi. That system kana kuti kahunu ikati kachiko ndikanyazokati kachi kekunongedzerana kaya kekungoti ningi anoshandira ZANU-PF, ningi anodai so, ningi anodai kari zviri easy. It's very easy kungoti ungobuda chingoti imi munotaura out of vanhu vese munhu ozonzi ari kushandiswa nevanhu ava, out of vese poshaya kana 1 or 2 wokuti akazovharwawo kwavanga inoita kana dhira anobuda achitaura kuti aiwa ndine proof nezvinhu zvacho zvinongotaurwa nemuromo chete. Mutaura kuti aiwa because makoresa, because ini chandinoziva these guys have been trying, honestly speaking. Dai achitoda kutoita zvaizvo zvinoita ana Mondlane zvemamwe maopposition zvanga zviri easy kutotanga kutozviita. Aigonongodaro kuna 2018 kwekwe aigona ngobuda kuti ngatitoramba zvese zvaitwa ototanga kutoti meno wafa aigona kutozviita, but zvozodii vanhu ndimaipera kuchikoredzerwa. At the end of the day mozomblame kuti politicians vari kurarama nemari yeropa, because isusu hama dzedu dzakachikoredzerwa muzvinhu zvacho izvozvo handimuzviona. Saka inini hangu honestly on this one I rather stand with him. Nditati pane pamwe pekuti akatryawo, but ndoblema especially maZimbabweans. Inini newe ndisu tinofanira kublamewa. Why? Because tisu tiri kuda chineni chinzi change haisi yake iye, because iye already he is a millionaire, he is living his life bozo kutodaro. He is a lawyer, anotoenda kugraft every day, anotomuka kutopfeka suit osunga tie atoenda kubasa, obva atoti nelife yatorarama iyoyo yekuborodhewo iyoyo life yepadenga iyo, obva azvipira kuti now I want to go out ndiende ndinorwira vanhu, I want to lead them. Vanhu vacho ndimi munozongobuda mungoti ita hondo dzacho yo kumberi pedza wega ikoko. Ndo zvimwe zvinhu zvinotishamisa. And ukada kutarisa with people like izvo zvisova vakaita sana Mnangagwa, signal after signal yavari kupa vanhu, but after masignal ese ari kuitika vanhu vanozongopeta maoko zvo voti iwo tungamira, vada kuti iye wacho ari kuzvitaura aende pamberi anorwisana navo ari one wanzi ayo boss ndo kaenda kuhondo saka tukukubiga ita izvozvo. Like why maZimbabweans? Because munhu akauya anoda izvozvo, because inda kumashure I used to think kuti mazimba vanotoda zvegingiri zvekurwa izvi ndo zvinaitofunga ichitoti hawo saka kwaya geza akasiboza naitoti Chamisa tinomaona piko leader wokuti anotibvumidza kuti tiende kunorwa nevanhu ava, anotibvumidza tinodi isu. And I was like okay, this time is for Mnangagwa. Auya Mnangagwa mazimba vacho ava nehasha chiuye muratidze hasha. Andakana one ndakaona akabuda kunoti anonyasosimbisa Mnangagwa. I understand few numbers vakabuda vakatraya kunosimbisa chinhu chaidedzerwa chaichena Mnangagwa. Vanhu vashoma vakabuda vakaenda, but Geza angatoya in full force. Hapana kana one vamwe vanenge vachitaurisa vese unoona vari mumasocial media vachikomenda vachita sei vakaramba vangori kumasocial media kwavo ikoko. In fact vakatowedzera kutenga data ndozo kwakutanga kutanga kudownloada mavideo chichikuitika chichaitika nhasi chichazoitika kwaRarare chichazoitika kudai so nhasi makubuda makuti ayo chichamisa futi vakudzokera kwaari because iye akangoti aini ndiganiko cooler down. Azviite kuti uri leader uzobuda waudza vanhu kuti mimi vanhu mimi ndimi maproblems futi mimi because muri kutiregerera sema politicians. Azvitaurike unongobuda ungoti asika tiva lead the way yavari kuda, but kana vanhu vachinge vazonyatsoda chazvo zvekuboykana zvezvia andokutaurira 2008 kwakaitika chiko imimi manga muripo. And I understand kuti vamese vanhu panapa muri kuona wanga uripo 2008 wakazviona zvakaitika. Chii chakaitika 2008? Mugabe ZANU-PF vakamira pamugano kuti vakashapurwa. And chii chakaitika? What happened next? Vakazotanga kuti toda kuzodidi unodai vanhu vakaramba vakadzvanya madzvanyire wa because vanhu mazora moyo nei vanhu vakaramba vakadzvanya madzvanyire wa 2008 unofunga kuti vaizodzokera vanhu, but vanhu vakatanga kutochikidzirwa muchiterwa muchirohwa muchiitwa sei muchita hai unotirwa tanhingirikina. But vanhu vakanyatsoratidza kuti izvi bosi ndogara nchinzwa kuti vanhu vachiti zvishande zveelection ipapo zvakashanda sei.
aiwa yo maelection yako uribhozo urikuda kutengwa kuita sei 25 years dzesedzi uchitiitiza kuitisa kupi kwakamboitisa vanhu chakaitisa vanhu chipi 2008 bosi kuna munhu kuti anobatira politics padenga. Chamisa ane how many years ari in politics? 20 something years. Achichimhanya arimo mupolitics chete. Wozoudzirwa nemumwe munhu wekuti iye atongowewo papolitics kuti paakatotanga politics munhu akutotaura zvavada kuudzira munhu pamwe wangotoneka na 6 years kana 10 years obva utanga kuda kuudzira munhu kuti iwewe zvauri kuita zvisiri zveyo dai wakachimhanya wakadai so apa kubva apa wainyebera vanhu yo kubva kumashure kwesoko. Zvakafanana nevanhu vanoti toda kuuya achizviti ini ndiri munhu weZANU-PF, I want to outsmart Mnangagwa in politics. What kind of a joke is that? Munhu ane 60 something years ari mupolitics obva wanzi iwo uroda kuzogadzira kaidea kekumufungira uri uchishanda naye. Azviiteka umbomuhwine uchishanda naye ka unless ndichatopindirwa nekubhara ake kwekuti wanenge aningiriki namauto nenechinchi nekuinfluenza mamwe masaidi kuti iye anenge asina plan. Because zvimwe zvese zvemugame zvokuti uda kuzonomudai so kuparliament zvinhu zvokuti akazvistart for the past 60 something years achingoita politics chete. Zvinhu zvingani zvakasangana nazvo, vanhu vangani vakasangana navo vakamutraya iye wacho kutoti asvike ipapo. Muri kuziva kuti vanhu vangani vakatsvairwa ipapo? Handiti mukuzviona. So zvimwe zvinhu zvokuti zvinoitika mupolitics kwazouya vanhu vakaita sana Chamisa manje izvo so vakanyatsomustada munhu. Vanhu vekuti vakagara pasi vakaona kuti uyu Mnangagwa ane 60 something years in politics, so what can we do with this guy? Vakamustada bva vaona kuti uyu ukada kungotaurisana kudai ukada kumudaisa dai so mera timbomustikira katimbomuvhiringidzira kuti muitire confusion. That's the thing. Now ndiri kuonawo mumwe panapa ari kubuda ari kuti zvoni, what legacy are you leaving Mr. President? As it stands now, Morgan Richard Tsvangirai formed a strong opposition to challenge ZANU during his time. ZANU was on its toes when you took over from Morgan Richard Tsvangirai. Opposition has been silenced as if we in a one-part state. History will remember you for that. Mashoko ari kubva kune mumwe kuti aiwa imimi makaningirikina. It's like inangu honestly speaking panyaya iyi ndakazvitarisa inini. I will never blame Nelson Chamisa on this one. I understand kuti vanhu vazhinji munoti you are controversial, unoringoya nema-controversial topics panapa, why uchingoerekana waningirikina. I don't think so. I don't think kuti apa he is wrong. Why? But what I think ndechekuti vanhu vese vaitoshanda navo vacho ndo vatori wrong. Kana iye ari wrong netimu rake rashanda naro riri wrong. Because tarisa vanhu vakaita sana Wende, we have people like Wende. Then parliament now ndizuro ndakaona achisimbisa inonzi zim aid yangaitwa na president Mnangagwa anzi vaendesa kuno donate chibage kuMozambique, and Wende was on front achitaura kuti haye wow this is good man pakagonekwa. I was like iwe unosimbisa zvokuti zim aid pagonekwa nzara iri munyika uri kuiziva riwo nhamo irimo iko zvine zvegovernment ikutora kuti next year iri kutoavoida kuda kuemploya vanhu. Ndizvo zvokutaura kuti next year government haisi kutora ma-government offices haisi kuemploya akunomo kana wakatobva chikoro uchitotasira unokanda CV utozopiwa basa next year nehurumende iri kuti haisi kuita izvo, iri kuavoida. Saka uchimedzi vanhu vachangorikrutwa chete ma-security forces kueducation nekuhealth. That is kana uri doctor unoriwana basa, kana uchida kupinda rechisoja yes unoriwana, kana kuti rechipurisa zvapera ndo mabasa ari kunzi iwawa chete ndo vamunokwanisa kunge muchiwana gore rinouya. Wona munhu akaita saHwende achibuda kutoita kuti vari right vaita zim aid vagona ivo vari kutochema kutoti vanhu vari kutotitorera mari zviri kukanganisa bhajeti yenyika, ende mari vari kuonikina iri kunosvika up to 56% pabhajeti yenyika. Wobva wanzwa munhu kuti aiwa vakamupa zim aid makaita magona, chagonekwa chii ipapo? Saka motitaurira kuti zvoni uyu nikina ari wrong, ane vanhu vekuti vari kuenda vachinosimbisa munhu wacho ari kunika. Because zvinhu zvacho munofanira kuonesana kuti iye right panapa tiripo, but onaika iri dhiri raitwa pa irakadhakwa moonesana chinhu chotaurwa zvopera. Izvo so vanhu vari kuchema makaona vanhu vari mutransport department vari kuoneswa moto pakutowedzerwa hanzi unotopa mari kana une kombi yako inotakura vanhu kutangira pa 12-13 zvichingodaro 50 mari, taxi makebha aya 50 mari, driving school unowedzera kubhadhara 50 on top of that, and unoexpect kuti mangwana iwo mwana wako akada kutora license unofunga kuti icharamba iri ipapo price yakutokwidzwa because zvinhu zvakwidzwa kudhara. But tine vanhu vacho vari kuzvitema ngavana Chamisa vacho mu2023 vachinopinda muelection vari kutobuda vachiti recruitana vachitaura kuti he is wrong.
Yes, you might be wrong, but what about these guys vari kusiya zvinhu zvichiomera nyika? Purpose yavo ndeyei yekunge vari muparliament macho? Because uko ndokunogadzirwa mutemo ikoko, ndo malawmakers vanofanira kunge vachimisa zvinhu zvese izvi kuti aiwa this is nonsense, this is chinchi. Vakataura kuti Chabangu angobudikira azodai handiti tawirirana taonesana kuti Chabangu ari kubvisa ma-MP muparliament vanokwanisa kukanganisa zvinhu kuti zviende kumberi vacho. Abvisa ma-MP vanokanganisa zano kuti kuende kumberi. That's the honest truth. But iko zvinezvi vanaye Chabangu wacho muparliament vanotoshanda naye everyday vanoita senator Chabangu. Saka anozoexpect kunzi ari wrong ipapo pazvinhu zvasi after zvinhu zvese zvondiani. But and futi the other thing, imimi vanhu vacho munei makavhota MP anotonyatsoуya motomusiya achiuya otonyarara motomusekerera achitoya kunzi ari kuuya kuno kushanyirai MP wenyu mototadza kumugarira bhamba kana kuti pamba pako ndepapi. Ndo zvimwe zvotaita tichiti chimwe chinhu chakanaka chekuti MP wese wamukuvhotera ngaasaende kunonzi amuvhotera MP asingagari kwamunogara, because it doesn't make sense. Itai MP anogara munzvimbo menyu. Nditi pakaitika something like banana Chabangu vanhu vaifana kuenda kuma-MP avo kudzimba dzema-MP vachinojamuka ikoko. Dazviite mukusiya munhu yeye achidingira so that pavanongonobudikira vamisa munhu obva, because what he was supposed to do, he was supposed to recall everyone muparliament macho zvotangidzwa poitwa zvimwe futi ivo vobva vanoti zvavharana zvakadaro, but pakarecall vanhu ma-1 and these guys vavafunga kuti vachasara vari safe vakasiyiwa vakabva vatoiswa muhomwe. Ana wende vaipopotera jopo mona project ye vaita zvii zvakadaro ichocho zvinombavha pada unotariswa kuti pari kuitwa sei pachingodai so pachingonosara kunzi Chabangu achingobudikira vakutanga kudai ndakanzwa vakutoenda vachitondi this is good pari kuitwa zvinhu zvakanaka panapa. Zvakanaka zvipi? Ikampani imwe iri kutora mari a lot of money every day, kutora mari yekuti ukanzwa for doing nothing futi. Kunzi kuti izvi zvikwani tazvisa ndege manje chibaba ndege manje takufukisira ndege dzekuti dzitakure vanhu dziendesa muzvipatara. Dziri kupi ndege dzacho? Iwe wakambotakura una hama yakambotakura nendege yacho ireyo hauna nditi, but you are still blaming Chamisa. Hatisi kuramba, handisi kuti vanhu havafanira kublama Chamisa, but people they have to also blame ma-opposition ndigirikini vese vanga vari pafront vese nema-MP enyu kunzvimbo kwenyu ikoko vaonese moto vapupe furo muvataurire kuti zvamakatosiya Chabangu achiita zvo ndo zvakauraya opposition. Simple and straightforward. Kutoswera tichitendererana tichiita anyway muri Zimbabwe zvinhu zvitorwa panapa hazvo zvakawanda handiti pano zvitorwa panapa zvakawanda. Regedza ndingopedzisane uyu ari kutaura kuti Imbomira, can you please account for the blueprint car funds? You are a fraud, a scammer masquerading as an opposition politician. You have single-handed dismantled the opposition movement to the benefit of ZANU-PF with your strategic ambiguous nonsense coupled with verses inzwaika inyaya yemota. I think I don't know kuna vanhu vazhinji takatomboitaura nyaya yacho iyi, nyaya yemota iyi, because I know kuti a lot of people vaitobvunza kuti zvakafamba sei pamota. Nyaya yemota yebulletproof kaya paka yakataura kanzi aiwa vanhu vacho endai munobvunza vaitoita fundraising yemari yacho ndo vamufanira kutobvunza ivavo wakabatanidza mari yako takabhadhara mari. I understand that tichitoitawo kuti aiwa shuwa munhu anganzi apotswa anzwaro saka ngatiisei tumari ipapo taisa tumari twachoka saka pati munhu kunobvunza ndiani aikolekta mari wacho yeye ndiani anofanira kubvunzwa, ndiani anofanira kutaura kuti akaipa kuna ani. Simple. Kutoswera muchingoti wakazodaiso mari musoya as if munhu anogadzira GoFundMe as if ndiye akaigadzira ega. Muntaura akainingina ngaabude paningirikini pavidhiyo ngaagadzire vidhiyo achitaura kuti ndakamupa mari iyi, proof yekuti ndakamupa mari iyi, then mozotangira kubva ipapo. Kwete kuti munhu tanga kuudzwa kuti mari yakaningina, unotanga kuudzwa yakashandiswa kana zvimwe zvekuti pati yavo iningina, because pati zvinhu zviri pasi chinjaitwa fundraising kuti chitange kusumuka papasina kana mari, papasina kana mafunds. Now mari yapo after everything zvaitika pakushiyanwa mari, ana ng'ombe vari kudya mari, and you expect him kuti iye ndiye up to now chinenguva yekuti uchida kuswera uchiblame mari budu. Chero makati ndotaurisa zvenyu haiwa but apa haiwa bringa manyanyira munhu. But anyway muri Zimbabwe, without wasting much of your time, munoziva the nyametishe ndoweka nyaya kunge mates panapa ndo paKulliant pacho. Kana usvika panapa iri first time yako ndijoinei, subscribe kune zvakawanda, garai mune data.
kana muchida other news anditi. So ndoda ngozivisa vanhu kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company ubva uvhurwa FNB business account usina work permit kana study permit zviri easy. But I own education research is the only company inokuregister company yako yokuvhura FNB business account usina work permit kana study permit. Wakutotanga kutorwa maoperations, wakutanga kutoita zvinhu zvako, wakutoitawo madhira ari kuitwa patroners. Musaramba muchibvunza zvakawanda wanda kuti zvikazodiko zvikadii because inini chandinoziva vanhu vese vakavhurirwa maaccounts naOwen hakuna kana one akambouya achiti account yangu yakavharwa. Saka he is reliable and affordable. Mubate panhamba dzake dzendakuisirai pascreen and mogara mabatsirika. Rwai mascreenshot, taurai naOwen mubatsirikane.